Hello guys, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice with the only Zimbabwean uncle. Yes, the only Zimbabwe uncle. Yeah, kuna umwe sekuru weZimbabwe kunze kwangu nzwa munhu ane kuda kuzviita kuti iye ndiye sekuru weZimbabwe. Mune fraud batai mukande mujera nditi. So chiterera kana uri munyowani usati wasubscribe pa Saint TV aiwa mukana uchiri wakazaruka ndozedu kuti tane more than 50,000 subscribers but mukana wacho uchiripo which you can subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Izvi uchizviita mahara pachena. Nchitwa zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So inzwaika vazukuru pane nyaya yanga ichinetsa, nyaya ya Madam Boss Maititi avo vakange vari kwa minister vanoti vakadanwa kwa minister Monica Mutsvangwa vakazoonekwa vave kutaura pamusoro pa evidence chihera pavakaratidza kusafarira kwavo kwese kwavanoita mudzimai anonzi evidence chihera uyo anogara kuma avenues muguta guru, guta reHarare. Handiti so nyaya yacho yakazopindurwa nevanhu vakawanda. Vanhu vazhinji havana kufara nezvenyaya iyi. Umwe vanhu vasina kufara nezvayo uyu chikomanasikana chinonzi icho Queen Tatelicious. Handiti chikomanasikana manje ane zvaakataura zvandoda kuti munge muri munonzwa. Tonzwa kuti zvinomeka sense here zvataurwa naQueen Tatelicious. Handisi kuda kumutaurira. Handiti it's very unfortunate kuti andigone kukunzwisa kundoti kuti kuradza video rachona nekuti munhu wacho anomboshama kai. Munhu wacho anomboshama. Asi this is what I'm going to do. Regai play ma audios achona one. Imi mchinzwa mozonyora comment section. Ngatimbonzwa kuti akati kudii. Regai play panapa. Yekutanga yachona inwe. Uyu aiudzwa uyu ndiani? Uyu ndi Maititi. Hanzi evidence akamukuona uchituka vanhu. So hanzi ari kungoita wari padhuze newe pose. Maititi wari muHarare, evidence ari muHarare. Inzwai. Ngosina socialite tuka muZimbabwe. Wana socialite anokuitira live ari padhuze. Wotoda kutotaura kuti who does that? Anoenda kutaura na minister. Todini munhu, tomuraya sei? And it's true, Maititi panga pasina socialite kana celeb. Vanhu vazhinji vanototya Maititi. Vanhu vazhinji vaitotya Maititi. I still remember pane muchinda anonzi Punda ichitima anditi muchiri muziva akambopinzwa chando naMaititi kupinzwa ma1. A lot of people vakapinzwa ma1 na Maititi. So apa evidence ari muno muZimbabwe. Indiri muZimbabwe evidence ari tori muno muHarare. Ari kutodi kutobomba Maititi ari within. So inzwai makatadza kuita kana analysis, just a synopsis of analysis kuti pane makamera, pane zvinhu zvinotaurwa pane makamera nezvinhu zvisingataurwa pane makamera. Alright, you should have done a closed door meeting na Minister Mutsvangwa without macameras. And dai makataura zvikuraya kwamaida kuita evidence. Zvino evidence akafa kana kuti akatsakatika. We know the blood is in your hands. Alright. Kusaya chikoro ikoko. Pane zvinhu zvinotaurwa pane makamera nezvinhu zvinotaurwa pasina makamera. Have you heard about closed door meetings? Closed doors meetings mukangoitwa papasina. We need this. Right, ndofunga muri kuzvinzwira zvokutaurwa na Queen Tatelicious vachitaura pamusoro vachitaura kuna Maititi. Timbonzwawo kuti vati chii kuna tai. She's a noisemaker. She's a big vessel with nothing. Please go and, restructure your boundaries in this woman. You will miss it. Your brain is doing very well. Right. Ameno kuti munozvinzwawo sei, munozvonawo sei zvataurwa naQueen Tatelicious avo vari kuratidza kuti vari
onesa maititi kuti aiwaka finally you have found your match and waona anoenderana newe anova evidence. Also ari kupawo advice kuna Madam Boss kuti aiwa taira chikocho, aiwa nyaya yekuma-associates ako awo adina maititi havasi vanozokuwadzira brandere, nekuti taira zveshuwa Madam Boss vanhu vazhinji vanomufarira nekuti haataure nyangwe akatukwa nyangwe akadii haapindure. Hameno kuti imi munozoonawo sei pamabrands ari panapa, munozoonawo sei vazukuru, and hatingati here Madam Boss anogona kupedzisira akanganisirwa brand nekuda kwema-associates ake. So ngataura necomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi yatiinayo, nyaya yanetsa mastreets esocial media, nyaya iri kupisa. So from Ango Send, all is Magwen Ango, but it's not